Boy Fresh on the track. Tatoka futi zvakare. Welcome to Zim Reality ITV. My name is DJ Spark Zimbabwe. Ndipo pana pa television pa TV chamunofarira chivhitivhiti chamunobata malatest anenge achiitika. Kana chinge first time yekosvika pana pasina subscribe, please don't forget to subscribe Zim Reality ITV so that anytime patinoposta something new unoona notification inouya ku inbox kwako. Zvinokuitira easy kana nyore kuti uwane mavideos atinoposta. Nyaya ndine panapa inyaya Boss G pana Ginimbi Lite na DJ Towers nasi waenda pakaitikira tsaona ya Ginimbi na Moana na Nwongo ina wewe vakanosiya maruva. Sachakwadze video yacho Boss DJ Sparks avataure zvinhu zvisina umbo, avataure kwasina kuswera ati muzvione vachisinosiya respect yavo. Mfana anoshandisa zita kuti Ginimbi achibva ataiwa mudhara Ginimbi. Legacy yenyu ichiramba ichienda kumberi, legacy yenyu ichiramba ichiita se ichifamba, hamusi kuzorova, malegend haarove. Sachakwadze video yacho weyo Nasi Zino Maruva from Boss G. Continue to rest Boisa. You just not very good. Where do you want to copyright? Change up. Ginimbi Lite. Legacy lives on. Your boy Ginimbi Lite. I may continue to make it head bound. Rati mune Zimbabwe tofuka mangozvionera mega kuti zvatinenge tichitaura zvinhu zvinenge zvichiitika. Mazvionera mega kuti Ginimbi Lite na Towers vanga varipo pa venue yakatsakatikira mukoma Ginimbi vakachisiya maruva ipapo vachipa some respect ipapo. So guys, thanks for watching. My name is DJ Spark Zimbabwe. Ndiri pa chifiti chiri health chivhitivhiti sina maside effect. Pana patinoita ngwavhiridzo netsvakiridzo enyaya dzakasiyana-siyana patinoita mudhiginyira wekungwavha malatest. Saka chigai chericho ndechekuti munhu agara asubscribe because panapa ukasubscribe unowana zvinhu zvinenge zvichiitika, zvinhu zvinenge zvichiitika unozviona nekukasika. Uyezve chigai chimwe futi kuenda kuFacebook unosearcha DJ Sparks Zim Reality ITV, ona page yedu ipapo waisa like. Kana kuenda kuInstagram unosearcha futi page rangu rakanzi DJ Sparks Zimbabwe ane ma-E2 ndio yandoshandisa. KuTikTok ndiriko fundo tomboita tuma video tumwe tuti crazy tunowaraidza. Unoenda futi ko unosearcha DJ Sparks Zimbabwe unosvika wachidhumana nenekoko. Thank you guys. Rambai muchisupporta Zim Reality ITV. Nyaya dzatinouya nadzo ndedzechokwadi, nyaya dzatinouya nadzo dzimwe dzacho dzine dzidziso. Saka always remember, fear not, see not, whether you like it or not, the truth is the truth.